mbudzi yangu yabatwa kati yabatwa pakudii kanzi haina kubatwa kumunhu aiwa yabatwa kuitwa kea. Ndakabva ndatsambuka pasango paya ndakabva ndanozvibatsira asi pakutanga ndakasiya bhegi rangu kunze ndobva ndapinda musango ndabva ndadzoka ndotora bhegi rangu. Hasha TV nyaya sezvadziri. Ndakafonderwa namuteya ndikafonerwa nasabhuku murefu vachiti kudo kune chiti vakasvikirwa naamaitembo sabhuku vakasvikirwa kumupavo naamaitembo amaitembo ava vachitivo vauya kuzoudzwa nemumwe munhu kuti blessing awanikwa aine mbudzi yaamaitembo achishina nayo. Saka sabhuku vakazoenda kumba kwaamai ava kanonzwa nyaya iyi. Ari sabhuku? Sabhuku murefu. Okay. Kana kuti sabhuku munyaradzi. Ndakaonekwa sabhuku akataura nyaya yake kweta chimina kune mukomana akarara nembudzi ndobva ndakuti alright tega indibati mukuku ndakabata kuti ndaukuonora kuti zvakamira kwaita nhanya yakadai unoona sabhuku ndobakanaka sabhuku kuita kuti auye nemukomana saka ndiwo wazosunda saka tava kuti tizwe kuti zvakafamba sei. Saka kuda ndekuti ndikuda kuti varume handiti mukomana dzaimudzinyanya kuti rwomuchi muchitaura kuti ndichataura pano pamberi pamambo nezvechokwadi zvandichataura pano pamberi pamambo ndezvechokwadi. Mwari muribatsire. Shamwari, blessing. Ita zvakakunze ruoko rwako rwunochitaura zvandichataura pamberi pamambo zvichave zviri zvechokwadi. Mwari muribatsire. nawe yekutaura urizwisisa wainzwa here nhau yangoverengwa panapa wainzwisisa unoiziva kwete hauna kana kutombozva chinhu wanzwa chii chataurwa panapa kwanzi ndakavata nembudzi yavari saka kunyeba hazvina mbaiti tizvera nechitaura unonzanzita ana tembo ndaida mutaure nyaya yechimaonera inini kutaura chokwadi pamberi pamambo handina chandakaona asi ndakanzwa chandakaona akana ndakaudzwa kuti musi watabva kunodiga amai vakashaya kuzambara ndichisvika ndopandakambaona vachitaura vari pasaidhirema yangu vachiti havaripo here pakati vazviziva vari varume 4 vachitaura soandati ndineyo mukurazivauyai ndovaneaa mbudzi yenyu yabatwa andotana mbudzi yangu yabatwa kati yabatwa pakudii kanzi haina kubatwa kumunhu aiwa yabatwa kuitwa kea omukadzi ndikati mbudzi yangu inanziedza ndikati wo saka zvaitika rini zvanzi masikati ano ndikati wo hanzi ndikati inini manje saka pangaripo ndiani zvikanzi ane umbo ndipatrick ndiane umbo ndiye aona izvi aona mukomana uyu ndokubva kufonera panext ava vauya ndobva vati yaiti tikombe gomo iri ndaona mukomana achidhonza mbudzi achienda nayo saka chiuya itibate mbava ndokubva vauya saka ininiwo ndasvikawo baba veitaura vati ini ndasvikawo ipapo
ndona muchokwadi mwana achibvunzurudzwa ndikati wowa ndikati saka nyaya kana muchiti mukomana uyu abata mbudzi anzi amuti waisa kupi mbudzi yawaba ndobva ati handina kuba mbudzi handina kumboba mbudzi zvikanzi waba mbudzi ukaenda nayo musango zvikanzi ndanga ndaenda kunozvibatsira saka zvikanzi mbudzi yawaba vachimunetsa kudaro mbudzi yendo kubvana kuoneka ikafana ineya yenu saka yasvika kudaro mukomana ndobva zvanzi yanzi naiye kanzi tokurowa kaita kutaura zvakanaka ndobva ndikumbira chivengere mukomana kuti vamusiye ndobva aendayo mangwana acho ndobva ndaenda kunotaurira mai vake ndikati ndonyaya ndati yandasangana nayo ndezuva ndasangana nayo apa handichanyarara nokuti paita vanhu 4 vanga vari ipapo vachafamba nenyaya iyi vamwe vari kutanzi vachirekuta ndeyambudzi vamwe vari kuti ashereketa nembudzi vamwe vari kuti aiwa ava saka inini chokwadi handichachiziva kuti nditi mwana uyu akabata mbudzi handidi kumupomera handina kuchiona kuti nditi hahana handina chandiri kuziva saka naini ndakunoudza sabhuku kuitira kuti mangwana kana yauya kwandiri ndozoti ndakaudza sabhuku akaona mbudzi ichibuda ine uyo achitina asina kuba achitina aita kubatsira aripo Patrick aripo asi kunokwa hana kuuya inini ndakatoenda kumba kwake zvakare ndikamubvunza ndikandiudzei zvakazara ndokubva nditaurira kuti ndanga ndiri parefu Patrick murefu ndanga ndiri parefu ndaona murume achiuya achibva kugunguru asvika pane mbudzi dzenyama ndokubva akapotama kudaro kuti aisunungura mbudzi asunungura handina kuona kuti akaidhonza here kana kuti zvakafamba sei andokubva handina kuona kuti akaidhonza here kuenda namusamba handina kuzviona asi inini pachokwadi changu ndaiti aba nokuti akuenda neupi akuenda kumusango saka ndakati aba saka ndakazoona kudzoka mbudzi iye yakufamba zvakare saka ndakati haanga asina kuisa tichimubvunza achitanzi ndanga ndaenda kunozvibatsira akutaurwa namai kuti wainzi nevanhu iwo chitaura kuti ndaana muzvibatsira mbudzi chizoonekwa zvakare chikuda kuti musango vari kunyeperera ayo ini mbudzi handina kutombobvira ndaibata kana kutomboiona utenga iri papi nguva iyona ndakatakura bhegi rangu ndichibva kuchikoro ndakaenda nemumashops ndandatenga fertilizer 12 kg ndaisa mubhegi saka pandikada kutsambuka ndakabudza bhegi rangu kana uri padare panapa kapeda kuti utaure chokwadi nokuti ukazoriwanika mangwana wane masa vanhu yavadedzwa uchaona kuti mutombo wamako unogona kukuremera saka kuti zvinhu zvokurerukire handitika zviri kuda kuti unyatsotaura chokwadi nokuti manyepo unogona kutenderera tenderera ozi manyepo anenge achikanganika asi chokwadi chinongomira chiri chokwadi saka iwo kana uchikwanisa unokwanisa kukasira ugara wataura chokwadi chako kana ukazviita uri kukumbira regerero zvokurumidzwa dare kunzwira tsitsi pane kuti usorotenderedza dare vanhu vakawanda vazodedzwa tiri papapo mama uyu mukomana achichake ndirame yake ndo pane nyaya pana amai vacho vatomuudza usazombofa wakadini wakadai right vamuudza kuti usafe wakazovhuma correct ende neimwe nguva vari right but isu tinoda kutsvaga kana dai munhu akanzi ataura kuti usabvume isusu we do my investigations nyaya inokuda kana iri kuda munhu akaona uyu achirara nembudzi ndeakuda kuti apupure kuti zvechokwadi uyu munhu ndakamubata aripa unozotaura kuti
Saka kuti iwe shamwari taura pamaitikira zvakaita uchitaurisa kuti vanhu vangu. Right. Ndaibva kuchikoro nguva iri musi weSunday ndinoita ma-extra lessons. Taurisa. Aiva uri musi weSunday ndichibva kuchikoro. Ndandaenda kunoita ma-extra lessons. Ndandatuma fertilizer namai. Ndandaenda nekumashops. Chinotenga 12 kg fertilizer. Ndandaisa mubhegi mamwe nemabhuku. Pandikasvikawo ndaifamba nenzira chibva kuchikoro ikoko. Mungwezi kwangu kuti sina chisango chekuti ndikwanise kutsambuka. Kongori neminde vanhu. Ndabva ndasvikawo paboundary so. Mira, waida kutsambuka kuti ndichinoita zvina. Ndakabva ndatsambuka pasango paya, ndakabva ndanozvibatsira. Asi pakutanga ndakasiya bhegi rangu kunze. Ndobva ndapinda musango, ndabva ndadzoka ndatora bhegi rangu. Ndandabuda ndandaenda. Ndichifamba munzira, sangana varume vaviri vachiti vafonera vachinzi ndabambudzi. Vati ngatidzokere kumusoro ndokune vamwe vanhu. Ndina kuramba ndakabva ndadzokera navo. Tasvika kuye kumusoro kuyo vati komana uri kunzi iwewe nemurume uyu ungokabata mbudzi. Ndikati kana ndina kubata mbudzi. Achandaita panapa ndatsambuka. Ndadzamukira ndiapa pakana muchida tinoona. Mumwe wachina batichi. Aiwa azviti tinokutokurwa mukomana taura chokwadi. Ndatanga kutaura pakuti inini kwandabva ndeuku. Bhegi rangu ndiro zvamurikutongona rine fertilizer. Ndapinda pasango kana muchida munokwanisa kutarisa inini. Wanditi shamari isinotokurwa mumwe wachinangane mupini mumwe ngane chisimbi. Ndipfugama izvi zvipfugama. Ndatopfugama pasi. Wanditi ita tokumbira regerero izvezvi. Ndati ndokumbira uregerero. Ukumbira kuti chi ata inini ndokumbira kuti ndoda kuenda kumba. Ndakaneta ndatotakura fertilizer. Vakandisira. Mumwe wachina andibvunza kuti hapana kuona kuti uchiti. Ai, hapana. Right, changami vamsori zvisinei tanzwa hedu nawo. Mukomana uyu ari kutaura kuti ndakanga ndaenda kunozvibatsira. Akasangana nevarume vaviri vakanga vabata tsvingo nechisimbi. Akati handendi nokuratidzai pananga ndichizvibatsira. Varume ava havana kuenda kuona kuti ichokwadi here kuti anga achizvibatsira nei. Dai vakanga vakaenda vakanyeperwa kunzi o pandazvibatsira ndepapi. Vakashaya taiti dzimwe nguva mwana yanga dai akabata. Zvino havana kuenda kuona tsvina yemwana uyu. Nhau iripo manje ndeyekuti hongu mukatarisa zera iyi kuti afunge nhau iyoyo neeji yake zviri kuramba. Zviri kuramba. Ende pazvakarambira vakaramba kuona evidence. Ndoba zvakungokumira ipapo. Ende nhasi uyoyo witness yainga vamuya taura kuti ndakaita zvamuona. And at the same time, izvozvo zvokusaizi iyi ingabatirwe simbi here nomupini. Ngatidzokere. Pfugama. Komundi chaiyo. Unaona kuda kurwa musoro kuchekwa nevanhu vakafanana naivona. Andori masuspect emabhingi. Zvakanaka. Ndinotenda pane vamwe varoda kupinda mukati medare. Maoko yamasudza ndei. Maoko angu ndakaita kutaura kuti ivo vanhu vati vakaona izvi vasarire nesimba papashaiwo kana mumuchini. Good point. Ini ndinakuya mukomana uyu. Ndakaya nezuva kubva kusii. Ndakati ndorwara bhuku asi ngatikave mbichana. Tinoona bhuku Ndabva ndasvika nemwana wangu ndikati kokokoriko zvakagwinya. Ndikati mama anyatsotaramburai kuti zvakafamba sei. Kuti mgono kwende asina. Vakati mwana wangu ndakaudzwa ndikati. Asi pateku yamani kukura. Kana tiri pamurefaira asi pane kuti kuwanenda kusiyungu. Apa murikutaura munoda kupa nhau fakazi uyu. Aiwa kutaura zvakataura yepateri. Muchigara yenyu maita basa nokuperekedza muzvikoro. Nhau yenyu ndaiona. Nhau iyi ndaiona. Chekutanga uyu achiri underage. Muropangu. Handitendedze kuti avanogara mudare atangise pari apa asati akwanisa makore 18. Handidi kuzviona izvozvo.
uri kuzvinzwa iwe wangu ishawa ukaenda uri kuverengerwa zvinonzi kana uchifamba kune vanotaura vachiti zvichinzi une shave renjuzu kana uchienda uchifamba kumadziva manheru nzuzu ndo padzinofambawo dzinokutora siwakayambirwa uri kunzwa mukomana iwewe pazera rako kana mhepo yene yangunongedza wakuya wakupinzwa mbogara pabhechi uchifungirwa ndo zvauri famba nenzira dzakanaka wazinzwa famba nenzira dzakanaka ava ndimai vavo baba wavaru right chengetai mwana uyu zvakanaka nokuti mudare tinotonga ini handitonge uyu tinotonga eparent kuti ndiwo kutadza kudzidzisa vana vako ndimi munoripa ende ndimi matinoshapura ende ndimi matinopa murango wekuti muri kutadza kuchengetedza nekudhairekta vana venyu saka panhau iyi umbo hwaenda kunobuda apa ana ataura haana kundandama ataura achiti umbowo haana kuubata haangataure kuti mwana uyu akarara nembudzi here kana kuti kwete because evidence iyoyo haana ari kutotsvagawo zvikutomushamisawo saka chandinotarisira apa chisungo chekuti mhuka airarwe nayo imi amai kutsiurawo vana pakufamba kwavo kureva kuti paanenge ari kufamba rimadenge richimutererawo nerimwe zuva muzosvika utorohwa sezvo vanga vakutonzi pfugama pamwe yakakumabhinya vaikwanisa vangomurova vakuti pfugama varohwa voparadza munhu wese musaki kana next time wakufambawo une shamwari shamwari yako yanga iri kupi panguva iyoyo haana kuenda kuchikoro deira izvo unofanira kufamba wakangwarira panyika pana tsitsi runzwisisa unofanira kuziva nguva dzekudzokera kumba kana nguva yekuchikoro yapera enda kumba kuna mai vako uenda unoverenga usazowanikwa zvakare uchifungirwa nokuti ndichazosangana newe muno wakunzida kuti ndokakomanaka here kakunzi kakabhinya upanza nokuti kana wane have kuda kubata mbudzi komunhu ichakarega kasikana saka mhepo iyoyo inoda kukarirwa munyama kuti uye ugare muno mamuna zira rako ndakabatikana semwana mukomana ukwanise kumurambira kuti mwana uyu aita here kana kuti haana mwana mukomana asi nekuda kwekuti zvataurwa ndo zviripo handina chani achikwanisa kuti nditaure kana kuti ndiita sei saka ndonzwa kufara nokuti mwana wangu anga ari mwana wechikoro ndimi mune mbudzi iri kunzi yakabatwa mukongorwa kwaitwa nyaya iyi pamaonero enyu magutsikana here nemutongo wapiwa nachangamira ndagutsikana chaizvo nekuti ineniwo ndaitotambudzika mwoyo mangu ndine vazukuruwo saizi yake yeyu saka ndaingoona fanike muzukuru wangu akunopinda padambudziko rakafanana nairoro ende ndanga ndisiri ngarari ndichifunga kuti saka ipapapa zvoitwa sei saka mbudzi iyi ndouraya here ndopisa kana yoitwa sei haichadyike ka because kwaita nyaya yakafanana naye mbudzi yatosviba saka kuno kundokwazobudawo chokwadi
kuti aiwa zvakamira zvakadai mwana atsanangura. Neniwo futi ndataurawo chapupu chaicho kuti andingamuti akabata kana kuti haana. I know nothing. Saka pari pamaongororo amaitawo nyaya mukuferefeti kwakwa nekuti vamwe vanga vakutsanangura vachiti pada mukomana nezera rake achiti mwana mudiki, asi kuda kwavakomana vakamuvhundutsira pangange pane mumwe angange pamaonero amaita nyaya mukuzeya kwanga ichiitwa. Maona zvakamira sei? Ndangoona zviri unfair kutaurwa kwazvaitwa. Handina kuona kuti adzvinyirirwa kana kuti arerekerwa. Aiwa, ndaona vanyatsotonga sezvazviri right. Ndinobvira pavanhu vakakudzai information kana kuti vakakunyeverai nzeve kuti pane zvasara zvichiitika, nekuti ndanzwa muchiti mimi mainge muri kunhamo. Pamaongororo enyu mimi sezvo variwo vane umpo vari vana pakutsanangura kwamaita, asi hapana mumwe chete agona kukunda kuti auye kudare rashi kuti azope uchapupu. Pamaonero enyu hamungange here mune fungidziro kuti pamwe vakomana kuda vangange vane ruzivo ruzere sezvo makange musipo pamusha? Inini zvandakuona ndezvekuti ndanyatsoona kuti vakomana ava vatya kuti vakauya vanozonzi manga mapomera mwana mhosva. Saka na chokwadi chiripo ndechekuti havana kumuona achibata mbudzi, saka kuti vazopupura kuti ndizvo zvavakaona zvavabata vangoti endai zvenyu gogo, endai zvenyu munozvinzwa ikoko. Ndikati alright, ndichanotaura chokwadi changu inini kuti handina chandakaona, nokuti ndaona kuti ichokwadi vakomana havana kuzviona.